Kazwai emhuri yeZimbabwe. Sekutaura kwandakaitaka ayo wakatombotanga nekukwasai nemutupo makadii uko maenje makadii mupamombe koma pana akandinyorera hanzi aiwa imbotanga nesoko murewa soko murewa makadiko mukanya mahomu kusangana kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe vazhinji vagara vachingondibvunza kuti opa ari kupi nhasi ndinaye utini ndisati ndatanga kutaura nhasi ndoda kutanga nechindevere watanga nevamwe aiwa unofanira kutanga nemadzimai kuti vana chihera kuremekedza pakangaiswa chihera ndatadza hangu chihera handiti kana nyangwe mushauri weshumba unozopedzisira kunzi ndewachihera aiwa pakangaiswa makadiko siyalibingelela lonke mhuri yeZimbabwe siyathabuka ukuthi sihlanganelani futhi kolunye uhlelo phela lapho esibuya khona sibuye labantu abancedisayo but ingakayikhatshana hayi wothi sithiyele uShumba continue nawe yatauya nayo mhuri yeZimbabwe ndiye kubvunza kuti ndiani akapedza moto weweMatepatepa. Isiqoqela sendaba namuhla ngesokuthi ngubani waqeda umlilo endaweni yeweMatepatepa. Munozviziva mhuri yeZimbabwe dzimba dzaingotsva dzichingotsva tisingazivi kuti moto uri kubva kupi. Tikazopedzisira tati aiwaka isusu takuedza kutsvagirai vana sekuru vatinoziva vatakanzwawo nembiri kuti ava vanobata basa. Thina sasesibonile phela sahamba okokuqala sathi mana siyobona lo umlilo kuthiwa uyatsha kodwa izindlu kuthiwa ziyatsha nothi umlilo sabona ukuthi hayi into yangikhona khanye ingani njani kuyaqhubekela phambili sathi hayi njengoba sithina Drewmas media sisebenza labantu abancedisa abantu thini sinjani silidingile obani okhulu abangakwanisa o abantu abakwanisa ukuthi benjani belincedisa ukuthi licithe umlilo. Now zvatiri kuita isusu tiri kufungedzera tina sekuru vatinawo ende vechidiki mukavaona so vanobva vanofungisa kambo kaLeonard Shaka hanzi majainzi pamunyati vadiko pamhumu ndiwo mumwe watinofungira kuti vanogona kunge varivo vakamisa moto. Njengoba libona lapha sihlezi lo sekuru lingabe libona phela umzimba umncane lithi hayi ngokungumfanyana but hayi phela ngumuntu singumuntu esicabangela ukuthi phela nguye umuntu kanjani owakwanisa ukuthi ecithe umlilo wangikhona owakwanisa ukuthi encedise abantu ukuthi bephelelwe phela ludubo lokutshelwa izindlu. Zvichabuda muchirongwa kakuti sei tiri kufungidzira kuti ndi umwe wevanhu vakamisa moto ndo zvichauya munhaurirano yatiri kuita. Rimwe shoko futi inini hangu kuri kunzi kufungidzira kwangu ini ndinofungidzira kuti sekuru ivava nasekuru bhanda handizive kuti akanyatsoplaya trick ndiani kana kuti vese nekuda kwekuti zvakataurwa nasekuru bhanda zvakaitika zvakataurwa nasekuru ava zvakaitika asiwo chiri chandinganyanya kufarira ndechekuti zvavakataura vese hapana mutsauko. Thina esikubonile ukuthi siyakwazi ukuthi abanye bangathi babona ukuthi hey uSekuru Bhanda ngowaqeda but laba futhi sahamba silabo kodwa bonke into abazikhulumayo into ezayenzakalayo ekugcineni umlilo waphela after sesikhambile labo sekuru lo Sekuru Bhanda sihambile so namhlanje into esifunda sihlale sizwe ukuthi bona bayenzani kwahamba njani ukuthi beze beqede. Now imwe nawo chihera tisati tadya nguva yasekuru imwe nawo iripo zvakareka ndeyekuti ava ishumba okay now patinoburitsa mavhidhiyo techiti Sekuru Shumba unonzwa vanhu vachiti ko Sekuru Shumba veve vatakaita Sekuru Murambwe ishumba vatakaita vekuston ridge veve ishumba nhasi futi tina shumba saka tekuramba chiti Sekuru Shumba tichaedza kutsvaga kuti tovati Sekuru Shumba vapi saka toti Sekuru Shumba veMoto nekuti kuedza kuti differentiate kuti vanhu vagokwanisa kuziva kuti ndevapi vatiri kutaura nezvavo. Senguva dzese rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba ndichifamba nachihera
opampofu tirimo muchirongwa icho tinokuunzirai tichitaura nevanobatsira vakasiyana-siyana vatinofungidzira kuti vanokwanisa kunge vachikubatsirai matambudziko akasiyana-siyana. Isusu tinoshandisa izwi rekuti vatinofungidzira nekuti isu hatisi maprofita, isu hatisi n'anga, hatisi masvikiro, hatikwanisi kuziva kuti but Andrew, yes, unofanira kuita newe uite sekuru kozi vaise vana Shumba vari sekuru ko iwe zviri kutaridza pasi. ndichataura nevari pasi. Okay. ndichataura nevari pasi. Asika unorangarira paya paya ndichitaura namadzibaba futi vakanditi ndofanira kuita madzibaba. Saka ameno tichaona. Okay. Time will tell. Okay. Sengwa dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Regai tipe Sekuru Shumba mukana uno vasangane nemi vataure nemi. Kwazwai muri yeZimbabwe. Noti makadi matimana enyika. Ini ndinoitwa Sekuru Shumba. Ndine nhau yandoda kutsanangura weMatepatepa kwatakaenda kwaibvira Moto. Inzvimbo yaiyevedza, inzvimbo yaiyera, inzvimbo yaitirwa chinyakare chedunhu kana kuti chivanhu chenzvimbo. Asi inzvimbo yakazofumurwa nevagari vakauya munzvimbo idzi. Vamwe vaitora hembe dzevashakabvu vasiri venzvimbo idzi vanenge vaparara vachinokanda mumvura, nzizi dzikaoma. Kusvika zvenzvimbo zvagumbuka, tikaenda mukati menzvimbo iyi, takumbira, mhepo ikataura zvayakataura zvaitaurwa nevaridzi venzvimbo vakanga vakaterera kuti mhepo yatigadzirisai nzvimbo sekuikanganisira kwamakaita kuti dambudziko iri riende kunoparara. Mhepo ikapa mazuva ekuti moto uchange wamira. Mhepo ikatsanangura zvakare kuti dambudziko iri kana mukasagadzirisa zviri kuda kugadziriswa kuti muchenure nzvimbo iyi, dambudziko iri rinodzoka mushure menguva shomanana. Maybe papo tingangoda hedu tsananguro yakati kurei. Imi pamakavataura zvenhumbi dzekumvura vaibvuma here vanhu nyaya iyoyi? Nhau iyi vakaibvuma nekuti vaitoti yakaitwa zvechokwadi. Hembe dzachoni dzakatorasirwa mvura rwizi rukabva rwaoma. Nanhasi haruna mvura. Chii chainzi vanofanira kuti vaite kuti moto usadzoke zvakare? Vanofanirwa kuita chivanhu chenzvimbo, kukumbira kubika doro, vogadzirisa nzvimbo yavo. Asi inini pandakataura neutungamiri wenzvimbo vaitaura kuti nhau yedoro iri kutaurwa yakatiomera because panapa tinoitungamirirwa nani nekuti takangogara marudzi akasiyana-siyana. Saka vanozvifambisa sei? Nhau yedoro iyi zvavanoita sevanhu vedunhu, vanosvitsa kuna baba vemusha. Kana tichitaura kuti baba vemusha, dunhu nedunhu rina vashe varo. Ndo vavanonopira nhau iyi. Vashe votarisa kuti ko vana vanguva zvavari kuchema ndingavanyaradza sei. Ndo madzidzisirwo avakaitwa futi nemhepo kuti imi hamungaigoni, inotoda baba vemusha kuti vagone kukutungamirirai nhau iyi. Zvakaoma. Ndonzwa vanhu vazhinji vachitaura kuti zvechivanhu zvakaoma. Zvakaoma here Sekuru? Chivanhu hachina kuoma, chivanhu chakapfava, asi chinoda kutevedzerwa negwara racho. Hachidi kugurirwa. Kana tingafananidza nemhuka, ukaibaya nepadumbu inofa ichitambudzika. Saka kana ndichidudzira izvi, ndiye ndichireva kuti mwana wevhu anochema nevhu akanzikwa nevhu ndiye mwana wevhu. Saka iri inhau inotoda kutogara pasi pavhu ipapo pagadziriswe zvakakanganiswa. Mune rimwe divi muri kutitaura imimi kuti moto uyu wongo wakambomira asi hausati wapera. Ya, ndizvozvo ndochokwadi, nekuti pane zvinoda kugadziriswa. Pakakumbirwa, mhepo ikazorodza ikati chigadzirisai kuti moto uyu umire, asi mukanonoka uchatangidza zvakare. Muri kuinzwa mhuri yeZimbabwe, nhau iri pano. Nhau yacho
dzungaidza musoro munorangarira pane vakamboendawo ipapo vedzisvondo vakataurawo kuti pane akaromba ari pane ino nzvimbo ende mazuva 3 haapere munhu iye asati afa asati tanzwa rufu rwacho. Saka zvinoita kuti tibva tadzungaira musoro tichinetsekana kuti ndivapi chaivo vakwanisa kumisa moto. Asi sekutaura kuruta Sekuru, ticharamba takateya nzeve kumatepatepa tigonzwa kuti moto watanga here, nekuti maziro angu dambudziko iri harisati ragadziriswa. Tanzwazve kumatepatepa, regai tichiuya pamuri imimi Sekuru, munobatsira mune zvipi? Isusu tinobatsira zvakati kuti. Kana ndichiti ndinobatsira zvakati kuti, vasina mbereko, vanochema mabasa, vanoda kusumudzirwa kumabasa, vane mitezo yakafa, varume vasina moto, nemagomarara, nana shuga, nana BP, ndinotibatsirei, nana pfari. Asi zvimwe zvakaita vana pfari kana vana gomarara ndovama kuti vana kenza mazuvano. Kana uchinge wangotanga mushonga hatichabati. Asi kana usina kubata mushonga tinoirapa ikapera. Munorevei kana muchiti kana usati wabata mushonga? Uchinge wabaiwa majekisini nana chiremba haicharapiki. Asi kana usina kuita izvozvo inorapika ikapera. Tisataendera mberi ndoona imi muchiri wechipfana ende vanhu vazhinji vanogona kutoti kasekuru ika kakangabatsire sei. Mane nguva yakadii muri mubasa iri uyezve zvakatanga rini, zvaita sei? Makore awandisa, ndine makore akawandisa. Kubva ndichiri mudiki ndairota zvakasiyana siyana, kusvikawo mhepo yazouya ichitaura zvainoda. Saka basa rindakaritanga makore awandisa. Veruzhinji rwenyika vashoma zvavo vangatadza kundiziva, asi vazhinji vanondiziva. Zvekuti munomboenda kunzvimbo dzakasiyana siyana muchibatsira? Ndinofamba matimana enyika ndichibatsira zvakanyanyisa. Tingati isusu ndeapi matambudziko amuri kusangana nawo mukuedza kwenyu kubatsira veruzhinji? Matambudziko atiri kusangana nawo mukuedza kubatsira veruzhinji, vamwe havazopedzi zvaunenge watiita kudai nekudai nekudai. Kuti pamwe yapone kana kuti zviri kudiwa zviitwe havazozvigona. Ndo matambudziko atinosangana nawo. Zvokuti munhu anenge audzwa kunzi ita seizvi neizvi neizvi, iye munhu haazoite saizvozvo. Ndizvozvo chaizvo. Mune here zuva ramunotira muri kanganwe kubva matanga basa renyu? Ndinaro zuva randinoti handiri kanganwe. Rakaitika muna 2017 takapinda mumusha, manga mune mhepo, muchinzi mune mhepo, asi mune zvakanga zvirimo. Nemumwe mudzimai wandaiva naye, wandaifamba naye, wandaibata naye basa. Tapinda mumusha, ndakamuti tapinda muno maipa, zvikai tototyira imi. Ndikatotyara wachiona here, zvikanzi tototyira imi. Akarohwa nenyanga. Ndakatarisa hazo kubvaruka. Saka zuva iroro handiri kanganwe, ndikarirangarira ndinonakidzwa naro. Wamuri kuti akarohwa nenyanga ndeupi? Ndomumwe mudzimai wandaimbofambawo naye, zvake akazopfuura zvake pasi. Handina kunyatsonzwisa. Ndiamai tityara uri kuchiona here icho? Ndaifamba naye senge mubatsiri. Wekuti tora icho chisapo, tidaiso. Saka anga kuti ndasimba Sekuru, ndakugona chero kutobata ndirini. Saka tasvika ndikamuti wachiona here chikara kuti chava neukasha chatozviona kuti wazoita sezondibata. Ndakasimba, ndobva chamurova nopati gemu. Saka zuva iroro handiri kanganwe. Akazomuka here ipapo? Akazomuka. Takazomuita zvatakamuita, akamuka zvake. Pakaipa. Chaive chikara chakaita sechi? Yaiva nyanga. Nyanga. Matambudziko amunobatsira imimi kuvanhu vatingati munobatsira vari muno muZimbabwe chete here kana kuti nevari kunze kwenyika? Uyezve kana muchibatsira vari kunze kwenyika munoda kuti vatange vauya kuno here kana kuti munovabatsira vari kwavari ikoko? Vazhinji vacho tinovabatsira vari kwavari ikoko. Kana pane zvinodiwa tinenge tichingotumira kuti vashandise vachidai,
vari kwavari ikoko, tinovaitira zvinhu zvavo vari kwavari ikoko. Asi ko matambudziko amusingakwanisi kubatsira vanhu ndeapi? Inini matambudziko andisingabatsiri, dambudziko randisingagoni ini nderekudzura. Handigoni kudzura, ndora ndisingabati. Muchireva kudzura kubvisa panyama? Kubvisa panyama, munhu kana ane chiri munyama ndinotomuda chiendawo kwasahwira, ndomuratidza kwekuenda kuti izvi zvaunoda izvi uyu ndiye anozvigona izvi. Ko dare revanhu vanobirwa munoribatsirawo zvakare? Iro dare revanhu vanobirwa vazhinji. Vazhinji vati fambe vachibirwa vachiuya. Vanogona kuti ruzhinji rwenyika rwanzwa pachitaurwa zvekuti kubirwa, vanogona kuipupura nawe. Kuti aiwa isu takambobirwawo tikaenda kwasekuru tikanowana zvinhu zvedu. Vachizwana mashure menguva yakareba zvakadini? Zvinenge zvosiyana kuti zvinhu zvako zvabiwa rini. Zvikakasira kubiwawo pamwe mushure memazuva 3 kana rimwe chete kana svondo, zvinhu zvako zvinoita se zvinodzoka ukakasirawo kuuya. Mati zvikakasira kubiwa? Kana zvinge zvakasira, uchinge wakasira kumhanya zvinhu zvako zvakasira kubiwa. Mushure memazuva 3 kana svondo zvinenge zvaita se pamwe rimwe chete iroro zvinotodzoka. Chii chinenge chisanganikwa nacho nemunhu anenge aba? Chadzimira. Anosangana nechadzimira kana kuti rima. Kungokanganisika mupfungwa zvekuti anenge achingotenderera kusvika mambati. Anotodzoka munzvimbo imomo yaazviitira. Muri kuzvinzwa muri Zimbabwe, tiri kutandara naSekuru Shumba pano, vanova umwe wevanhu vatinofungidza kuti ndivo vanogona kunge vakamisa moto weMatepatepa. Munokwanisa kunge muchibatsira munhu pafoni here kana kuti? Panharembozha tinotaura naye. Akatumira tinoti dupo rake tokumbira. Tonzwa kuti zviri kudei zvichibvepi zvichienda kupi. Ndochimutsanangurira kuti panoda zvakati kana kuti pari kuitika zvakati, ndotaura naye. Tinodawo zvakare kuziva kuti imimi muri n'anga here kana kuti muri svikiro? Ini ndiri svikiro, handisi n'anga. Muri kuzvinzwa muri Zimbabwe. Hanzi inini handisi n'anga nekuti semamuziro amunoita n'anga dzinonyanya kuspecialize nemushonga, uyezve kana ikati nhasi neshamba ngaadone, n'anga inokudonhedza. Ava vana sekuru kana vari svikiro zvinoreva kuti zvekuuraya havange vachiuraya. Asi munoita zvemaback to sender here? Izvozvo inini ikoko handinyanyi kubata ikoko. Asi ndinozviziva nekuti zvimwe zvacho zvinongoda kuti torai chiuisa apa uisa apa. Hai, chera, vachera. Ngiyathemba muli eZimbabwe kade lilalele kodwa uSekuru lapha silayo ukhulu Shumba uthi yakwanisa ukuthi elincedise kakhulu entweni eziningi oenhlupheni esihlangana lazo, njengoba singabantu sihlala labantu abatshiyeneyo, abanye babengasifisela okuhle, but ukhulu lapha uthi yakwanisa ukuthi esincedise. Yena angakwanisa ukuthi akuncedise kikho ukuthi ekwanisa ukuthi ungamfonela ukuthi hayi kulomuntu onhlupha ngicela umbulale yena uthi angikwanisi khonokho because yena ulishwikiro kumbe uyisangoma. Ngiyakwazi ukuthi abanye babesithi hayi ishwikiro kanti kuyini, hayi isangoma iyosana ishwikiro yiyosana. So abanye abale mkhuhlane kula imkhuhlane eminingi njenge cancer kathesi yesingani isigcwele imvukuzane, ukhulu uthi uyakwanisa ukuthi elincedise, especially laba nxa ungakaye esibhedlela yikho akwanisa khona ukuthi ekuncedise ngoba yabungakabi le mithi eminingi nengi yabivela kubodokotela. And then futhi uyakwanisa ukuthi elincedise kulaba abadinga imisebenzi, kulaba inhlupho eziningi kakhulu, but angakukwanisiyo yena kakhulu othi hayi lapha ngeke ngikwanise, yikho lokho esenditshele khona uthi hayi lokhu kakwanisi, but into eziningi uyakwanisa ukuthi elincedise. Kulaba abaphandle kwelizwe bayakwanisa ukuthi besebenzise inamba zona lezi elizibonayo ku screen, uyakwanisa liyafonela thina silinika inamba zakhe, ngene uyakwanisa ukuthi elifonele elincedise efonini. Kodwa nxa kuyilihlupho lolo luthi lufuna ukuthi lina wena ubuye kuye likwanisa ukuthi lincedisane ekukhangele 1v1 use ku ground, uyakwanisa ukuthi elincedise. And then okunye kodwa uyakwanisa ukuthi elincedise
ngaphandle kwelizwe uyakwanisa ukuthi elithumezele imithi yenu into ezinjengazona lezo. So lingahlupheki lina lilabokhulu, lingahlupheki lina lilabantu abakwanisa ukuthi belincedise abesintwini abathembekeleyo. 1v1, what's that? Ukuthi ekukhangela ukuground. Okay. Do 1-on-1. Exactly 1-on-1. Ukuthi ngikhulume esakhathesi ndataura. Imwe nawo iri kugara ichitaurika Sekuru yemwana akaurawa kwa murehwa uko kwa bhora uko anonzi Tapiwa makore. Patinoburitsa mavhidhiyo edu vakawanda vanotibvunza kuti kana ivo vachiti vanogona sei vasina kutiratidza kune musoro waTapiwa, sei musina nhai Sekuru kuratidza vanhu kune musoro waTapiwa kana imi muchiratidzwa nevari pasi. Zvazvinoita regai nditange nekutaura Shona. Shona inotaura kuti ane manyoka ndiye anotsvaga chimbuzi. Atingati kwaita dambudziko totomhanya ikoko, pamwe panoda michovha, pamwe panoda zvinodiwa, asi kana vachinge vakundawo vauyawo mudare tinogona kuvabatsira. Anzi muzvimbirwe ndiye murwa nesasa. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe. Apa ndabvunza hangu mubvunzo iwoyo nekuti vazhinji patinoburitsa vana sekuru vanobatsira vanongoti ngavatiudze kana vachigona kubatsira ngavatiudze kune musoro wani wa the late Tapiwa. Saka ndangoda kuti ndiukandiwo zvakare mubvunzo iwoyo ndizwe kuti iwo vanotiwo chii namubvunzo iwoyo. Mataura nhau yembereko, munobatsira vasina mbereko vari mhiri kwemakungwa here kana kuti vanenge votouya? Tinovabatsira vari ikoko, tinotumira zvavanoshandisa vari ikoko vachibata zvipo zvavo kana kuti pamuviri. Tinovabatsira vari ikoko, totumira zvoenda nedzindege dzepasi. Asi zvokuti munenge maratidzwa kuti dambudziko remunhu rakamira rakadai ipapo hongu. Asi munhu paanokufonerai panhare munokwanisa asina kutaura dambudziko rake, munokwanisa kumutsanangura kuti zvakamira sei panhare ipapo? Hongu. Tinokwanisa kumutsanangurira zvakakwana. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe. Saka isusuwo zvakare seveDrewmas Media chichemo chedu kwamuri ndechekuti haikonai kupota muchivataurira vana sekuru iva matambudziko enyu, munongovaudza kuti pane ndeida kuti mumbondiongorerawo dare rangu. Kana vakubvunza dupo rako nemazita nezvavanenge vachida muvapa, ivo vokutsanangurai, kwete kutanga kuti Sekuru ndiri kuroiwa, nekuti unenge watovatungamirira kare obva vazokuudza kuti uri kuroiwa zvechokwadi. Saka isusu tinoda kuti musatungamirire vana sekuru pamunovafonera. Uyezve pamunoita matambudziko akasiyana siyana, fambai nesu zvakare veDrewmas Media muchititaura kuti pane zvino tasangana nedambudziko rakati nasekuru Ningi, toona kuti hatikwaniso here kunge tichitaura navo on your behalf. Ndapi mashoko amungade kusiyira muri yeZimbabwe? Chandinosiyira muri yeZimbabwe ndechekuti anochema nevhu ndiye mwana wevhu. Tingaita zvese asi tiri vana vevhu, nekuti tinorongedzwa. Kana taakurongedzwa, kana ndakuti kurongedzwa zuva reperero kunonzi taakudzosera ivhu kuivhu, chivanhu chakakwana ichocho. Saka izvoitai zvizhinji muchiziva kuti ivhu ririko kana kuti tsika dziriko, chinyakare chiriko, hachina kupera. Ndisati ndakusiyai muchienda zvakare Sekuru, kune varume vakawandisa, handasamboziva kuti hey vakawanda zvakadaro vari kuchema nenhau yekuti mitezo yavo sevanhurume midiki. Munobatsira here divi iroro kana kuti hamurikwanisi? Iroro divi iroro ndinobatsira. Tinongovapa zvishoma shoma zvavanongodya zvavanongotsenga, vanongozvidyawo mairi matatu mazuva, zvinenge zvatonaka. Zvisina basa nezero remunhu here kuti akura zvakati kana kuti adai? Hazvina ndava nezero. Chero munhu anokwanisa kungoti iwedzere saizi? Kana takutaura mazero, takutaurawo pa60 zvichidzoka. Kwete kuti zvazodarikawo kuseri kwe60, zvichaita. Ko ipo pabonde apa madzimai ndo ari kutotibata achitaura kuti wangu murume ari kuneta pabonde?
moto unenge uri mushoma, unenge uchida kukuchidzirwa. Saka tinokuchidzira moto kuti mai vari mumba vasaita nyota. Muri kuzvinzwa muri Zimbabwe ndo dzimwe dzenhau dzinogara dzichitaurika dzatada kuti titi batei. Ndine urombo muri Zimbabwe kuti tasvikira sekuru vaine urongwa hwavo hwavanga vachiita. Saka naizvozvo mamwe matambudziko mukange muchitibvunza isusu kuti ini ndedambudziko rakati pamunotibata paya, tinogona kukuudzai kuti hongu aya vakati batisisai ipapo, aya vakati vanobatsira, nekuti tinoti vakati nekuti ndivo vanoziva kuti vanobatsira here kana kuti kwete. Uyezve imimi tinonge tine chikumbiro chekuti nguva dzese pamunobatsirwa nasekuru dzokaiwo kwatiri muchitiudza kuti hapana zvafamba kana kuti zvafamba, kuitira kuti tiudzewo veruzhinji, tidaidzewo vamwe vayamurike sekuyamurika kwamunenge maita, kana kuti tipewo warning vamwe vasarambe vachienda pavanoziva kuti havakwanise kuwana rubatsiro. Muri eZimbabwe likholisile ngethemba lifundile okuningi kulaba kade behlupheka okulabade sebehamba indawo ezitshiyeneyo. Nangu ikhulu uthi ukhona ukuthi elincedise, ukhona ukuthi esiphumuze enhluphekeni esihlangana lazo empilweni. So nxa lifuna inamba zakhe liyaphomba ukufonela iDrewmas Media, thina yithi sikwanisa ukuthi silinike inamba zabo. Kodwa ukuthi phela silinike inamba zabo siyabhadalisa. Le phela yokuthi lathi sikwanisa ukuthi sisebenze emsebenzini, sikwanisa ukuthi sibhadale abantu, sikwanisa ukuthi phela sithenga iWi-Fi yona le elibona ngayo ku YouTube, sikwanisa ukuthi si-upload into ezinjalo. So ngiyethemba ukuthi sizancedisana njengemuli yeZimbabwe, njengesizwe esithandana, njengabantu beDrewmas Media. Lingakhohlwa phela ukusubscribe valaleli. Chera Shumba ndoda kukudzidzisai chishona. Munoda here? Kana tanzwa kudai so now tinoti dzinonzwa hadzirime. Nzeve. Basa radzo nderekuita sei? Ndere kunzwa asi hadzirime. Zvichireva kuti ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe. Muri Zimbabwe tanga tiinavo Sekuru Shumba, ndofunga mazvinzwa zvavataura. Tangoti titedu nhaurano yedu nemuchidimbu nekuda kwenguva dzisina kutimirira zvakanaka. Kana muchinge muchida nhamba dzavo sekutaurwa kwazvamboitwa naChihera aiwaka munotibata veDrewmas Media, mongotipawo kamari yemakandinzwani tikwanise kuramba tichishanyira vamwe vanasekuru basa riendeke. Ngiyathemba muri eZimbabwe likholisile. Ngiyathemba ukuthi lapha likhona liyabe selifuna ukuthi phela likwanisa ukuthi lincedwe olithola ukuthi izinto zenu zihambe. Kodwa likwaziyo nje inamba zona lezi eziphumayo nxa lifuna ukuthi likhulume lokhulu, liyakwanisa ukuthi linjani, likwanisa ukuthi libambane lathi thina sesikwanisa ukuthi silinike inamba zakhe likhulume laye lithola usizo singakhali phela. Ongakhaliyo, umntwana ongakhaliyo ufele embelekweni. Phela uNeshambe abelokho ekhuluma ezangibi zaka. Mwana singachime. I thought kuti awuzivi. Ndataura Ndebele. Usatombodireva kana ndakuda kunzwa chindebele ndochinzwa. Muri Zimbabwe angari mafaro edu kunge tichitandara nemi pazuva ranhasi. Kubva kwandiri Andrew Neshamba and Opampofu. Musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.